Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Tisati tatanga kuona nekuteerera confessions, let us try to press down. There is a button, a like button. Let us all press the like button. Zvekare nekukomenta muchiri kumabasa here kana kuti matobva kumabasa. You can tell me as well in the comment section. Rekedzai tibva tapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Inini ndinoda kureurura kuti ndakavika mudzimai wangu, ndakamuvigira mubedroom but ndainge ndisati ndatombovaka imba yacho. Saka patakachera foundation patainge tichiti iyi ndo inofanira kuti inge ichizova bedroom, ndo mandakamuviga mudzimai wangu. Kofini rake iro ratakashandisa pakumuvika takaenda tikanofukunura guva rake, then ndokubva tachizotora kofini tikamuradzika asina kofini. Takabva tachizotora zvekare dress iro raainge akapfeka apo patakamuviga ndikabva ndachizorisa mukofini zvekare nezvimwe zvinhu, asi hatina kutora hedu mabhonzo. Takangotora nzara neimwe nyama iyo yainge isati yaora panguva apo patakazoenda tichinofukunura guva rake. Takadzokerako. It was 4 weeks after tabva mukumuviga mudzimai wangu. Nemudzimai wangu takasangana, it was 12 years ago. Saka pandakasangana nemudzimai wangu ainge ari munhu uya wekuti ainge achifarira zvemafaro. Ainge akauya kekutanga muSouth Africa akabva achizotanga kugara kuCape Town. Achigarako kuCape Town kudaro ainge ava kuita zvekupinda mumabhawa. Ndokubva achizobvako kuCape Town akazouya akatanga kugara muJoburg. Ndo mandakazosangana naye. Takati tasangana tikatanga kudanana tikatanga kugara tose. Patori neimwe nguva iyo yekuti ndakatombomuramba ndikati uyu handingamukwanisi. Saka vabereki vake vakabva vachizoti kwandiri vainge vachida kuti ndirambe ndichingoenderera mberi nekudanana zvekare nekugara nemwana wavo. Vakati kwandiri, mwana wedu iye tinozviziva kuti ane musikanzwa, but tinotya kuti kana ukamuramba zvimwe kuda anozongoenderera achingodanana nevarume vakasiyana siyana. Plus kubva zvaakatanga kugara newe anga ava kusatoita zvekuenda mumabhawa. Saka vakandinyengerera vakati vainge vachida kuti ndirambe ndigere nemwana wavo. Saka vakabva vachizonditi, mbuya vangu mukwasha, kana ukawana mukana ndoda kuti unge uchizouya kunoko kuZimbabwe, asi musaudza mudzimai wenyu kuti ndakuudzai kuti munge muchiuya kunoko. Tine zvatoda kuti tinge tichizoita tiri pamwe chete, nekuda kwekuti panguva yacho iyo mudzimai wangu ainge ava neproblem yekuti aiti kana tikangonetsana aibva atotanga kutorongedza mabhegi ake achiti ndava kuenda kumusha. Saka vabereki vake vainge vachiti vainge vachida kuti ndinge ndichizouya kumusha. Ndakabva ndachizoenda kuZim, but mudzimai handina kumuudza kuti ndainge ndiri munzira kuenda kumusha kunoona vabereki vake. Ndakangoita sekunge ndainge ndiine nyaya dzangu idzo dzandainge ndichida hangu kufambira. Takazoti tasvika kumusha ndainge ndiine hanzvadzi yangu, because vakati vainge vachida kuti zvinge zvichizoitwa paine hama yangu. Vakati tinotya kuti kana tikazviita iwe uri wega mukwasha pasina hama yako unokwanisa kuzoti zvimwe kuda takakudyisa. Saka tasvika kuya takabva tachizoenda kun'anga. Ndipo apo patakabva tachizoita mhiko dzekudzikamisa mudzimai wangu so that asazoramba achienda mumabhawa. Ndakadzoka mukwama ndikaona kuti mishonga yainge ichishanda. Ndainge ndiine mafoni numbers asekuru avo vakandibatsira, handina kumarasa. Ndakaramba ndotaura navo in secret. One day ndakangoti ndaboekana neupenyu ndikati ndoda kumbovabata mani sekuru vaya. Ndakabva ndachizoti kwavari, sekuru ndoda kuti tinge tichimbotaura nyaya. Vakabva vati hapana kana problem. Saka ndakazotaura navo ndikavaudza kuti ndainge ndafunga kuti ndinge ndichizoromba. Vakashamisika nazvo vakanditi hongu dare ravo ivo vaiita zvekare zvemata
matare ekurombwa, but vainge vasina kutarisira kuti ndingazodzoka kwavari ndichiti ndainge ndichida kuzoromba. Vakati asi hazvinei, nekuda kwekuti zvainge zviri izvo zvandainge ndasarudza kuti ndo zvandainge ndichida kuti ndinge ndichizoita, vakabva vachizoti kwandiri kana ndichida kuromba ndaifanira kuti ndinge ndichizodzokerako kumatare, hakuna anoromba pafoni. Ndakabva ndachizoenda kumatare in secret, hanzvadzi handina kuiudza, uye zvekare vatezvara vangu naambuya vainge vasingazvizivi. Ndakatombonogarako kwe1 wiki ndichigadzirirwa zvinhu zvangu. Ndakazodzoka ndiine bhodhoro. Mubhodhoro umo mainge muine mafuta esandawana uye zvekare neimwe nyanga yandainge ndakapiwa yekuti ndinge ndichikwanisa kuzoita mari. Saka basa rangu randainge ndichiita, ndainge ndichishanda as a panel beater. Saka ndaishandira umwe murungu, vakandikurudzira kuti ndinge ndichisiya ndinge ndichiita zvangu ndiri ndoga. Saka ndakazotanga kushanda ndiri ndega. Then ndava kushanda ndiri ndega kudaro mukoma, ndopa ndakaona kuti zvinhu zvangu zvainge zvava kuindika. Ndaiti kana ndikashaya macustomers zvandaiita mukoma nashi, ndaingobuda panze ndobva ndachizobairira nyanga iya muvhu. Ndaingoita sekunge ndiri kungosunga hangu mashoelaces angu ndiri pagedhi repagaraji apo pandainge ndava kushandira, ndobva ndabairira nyanga iya muvhu. Nyanga iyi yainge isina kumbokura kuenzana nechigunwe changu, saka ndaiti kana ndaibairira muvhu kudaro paisamboita kana 10 minutes pobva patosvika munhu anenge aine motikari yake. Vazhinji vaingosvika vachiti vari kuda kubvunza quotation, but zvaisazoperera pakubvunza quotation. Munhu aizotobhadhara deposit, mumwe ndiye aizotofonera angava ari mudzimai kuti anga achizoya nemotikari, votosiya motikari yavo votondibhadhara. Ende mafuta andainge ndichishandisa esandawana aindibatsira pakuti vanhu vanenge vachindibhadhara vaindibhadhara mari in full vasingandipi madeposit. Saka ndokuita kwandakaita mari ikoko, mudzimai asingatombozvizivi kuti ndainge ndichishandisa mafuta esandawana. Saka ivo ambuya navatezvara vakazonozviona kuti mukwasha ainge akaromba, nekuti ndakati ndavatumidzira mari iyoyo vanoti yakataura. Saka mari yakati yataura ndopa vakabva vachizoenda kuna sekuru vaya, sezvo ainge ari mugari memunharaunda mavanogara. Vakabva vachizoudzwa kuti ndainge ndakaromba mudare mavo. Saka ndakazoenda kuya ndokubva tachizoenda tose kun'anga. Zvino zvinhu zvangu sezvo zvainge zvapanduka, uye zvekare vatezvara vangu vainge vava kuda kuromba nekuda kwekuti vainge vaona kuti mukwasha wavo ainge akaita zvivindi zvekuti ndinge ndichizoromba. Saka mukuzonoromba kwakazoita vatezvara vangu vakabva vachizonzi vaifanira kuti vange vachizochekeresa mwana wavo musikana anova ainge ari mudzimai wangu. Vatezvara vangu havana kana kumboramba nekuti vainge vagara vachidawo mari. Saka vatezvara vangu neni takazoita mhiko idzo dzatakanzi taifanira kuti tinge tichizoita tiri pamwe chete. Mudzimai wangu pandakazodzoka kuJoni ndainge ndiine minzwa iyo yandaiti kana kuri usiku ndaimuka akarara, ndobva ndatanga kumubaya zvishomanana. Ndaimubaya paminyatso yemazamu ake, ndokubva achizoita kenza. Akarwara kwegore rose akatanga kuora mazamu ake. Ndaiti kana ndikaenda naye kuchipatara zviya, kana tikapiwa mishonga yatinenge tapiwa, ndaideketerera mapiritsi iwawo kuti ange achizomuuraya, uye zvekare nekuzokumba poizeni nechuru mumazamu ake. Akafa, mazamu ake aora aputika ava kubuda makonye. Pakuzonovigwa kwake ndipo patakazodzokera paguva rake. Tainge takati vatezvara nevamwe tsano vangu vainge vavamo mudhiri navamwene nevakomana avo vandakatsvaka kuHarare. Then ndokubva tachizodhiginura guva rake, tikabva tachizotora dhirezi tikatora nezvatakatora. Ipapo ndainge ndatoita mari, ndatokwanisawo kuti ndinge ndichitenga stand ndikacheresa foundation. Ndopa takabva tachizoisa zvinhu zviya mufoundation sezvatainge takaudzwa nasekuru kuti tinge tichiita. Akatanga kuzondimukira chipoko
aindimutsa usiku. Dzimwe nguva ndairara usiku hwose ndichingofamba netsoka. Kunyange muno muJoni ndaiti kana ndikaona chipoko chake ndaibuda panze, nekuti mumba ndainzwa ndichitya kugara kana kurara mumba. Ndaizoita usiku hwose ndichingofamba. Ndaiti ndikatora mota yangu ndotsvaka pekupaka motikari, ndoburuka ndotanga kufamba kusvika zuva rava kubuda, ndozodzokera hangu kumotikari ndodzoka kumba. Pandakaona kuti ndozvainge zvoitika, uye zvekare vatezvara vangu vakandiudza kuti vaiti kana vakaenda kumagadheni vaiona mwana wavo mudzimai wangu ari bhizi achishanda mugadheni achidiridza, asi aizotanga kuvarova. Saka vanhu vaitofungidzira kuti vatezvara vangu vainge vava kupenga, asi vainge vachitoona chipoko chemwana wavo. Takazogara pasi in secret tikabva tati tozvifambisa sei. Ndopatakabva tachizotaura nevamwe profeti. Takaenda tikanoita 1-on-1 naprofeti vaya. Vakatiudza kuti mari yavainge vachida yainge iri $22,000 kuti vakwanise kutinamatira. Vakabva vachizotinamatira profeti ava. Saka vatinamatira kudaro, mukoma chipoko chemudzimai wangu ndakaita makore nemakore ndisingachioni. Then ndakazotanga kuchiona last year, mainge muri muna December. Ndainge ndine mumwe mudzimai wandainge ndiinaye tiri kuhotel. Ndopandakangoti ndakamutarisa, chiso chake chakashanduka chikabva chachizoita chiso chemudzimai wangu akashayika. Pakarepo ndakabva ndachizofonera vatezvara vangu. Foni yakabatwa natsano. Vaya vatakaenda navo vakati ndanga ndava kutoda kutokufonera izvezvi, kunonga kuna kumira zvakanaka, dzimba dziri kutsva. Dzimba idzi mukoma dzakaita usiku dzichitsva pamba pavatezvara vangu, asi mangwana acho makuseni pavakamuka paita sekunge painge pasina kana kumbogara panganduka moto. Vanhu muvillage vakatoshamisika nazvo kuti chii chainge chaitika. Ndopatakabva tachizodzokera zvekare kwaprofeti. Chiri kutinetsa ndechekuti patakadzokera kuna profeti ava vatori nezita rine mukurumbira munyika yedu yeZimbabwe, profeti ivo vakati havachakwanisi kutibatsira. Tikabva tavabvunza kuti neizve mava kuti hamuchakwanisi kutibatsira? Profeti vari kuti vakatendeuka. Saka ndonyaya yazondiunza pano. Handichina kwekutizira, ndava kungogara ndichinzwa musoro wangu uchitema, uye zvekare ndinonzwa mavoice awo anenge achitaura neni. Mavoices awa anenge achitaura neni, munhu wacho anenge achindiseka achiti nguva yako yekuti unge uchizopenga yava padhuze, ende uchapenga, uchafamba uchiudza nyika yose zvose zvawakaita. Saka ndiri kutsvaka n'anga. Ndingangoti ndakamiririra tsano vatezvara nambuya vangu. Tiri kutsvakawo munhu anokwanisa kutibatsira sezvatakamboitwa naprofeti, asi profeti vakaramba kutibatsira. Pari zvino vari kuti vakatendeuka, havachakwanisi kuita izvozvo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma nazvo veduwe. Hanzi profeti vakatendeuka. Profeti vakambokubatsirai zvavakatendeuka nai mukoma. Madii nemiwo mango pawo upenyu hwenyu kuna Ishe Jesu mangotendeuka zvekare, because profeti ava zvimwe kuda vane zvavakazoona nekudzidza muupenyu, asi ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Takafamba takati ambuya vatezvara zvekare natsano tikaenda tikanoromba. Zvakangooma. Let us try to speak with our dear brother mucomment section. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Yo zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai, uye zvekare ndine makore 43 years kuberekwa. Murume wangu akashayika iro rino gore muna July. Saka murume wangu iye
patakatanga kugara tose akandirwadzisa. Ndakati ndatanga kugara nemurume wangu, even though ainge ambori nemukadzi akarambana nemudzimai wake because vaigara vachingonetsana, ndakabva ndachizonzwa nevanhu vemuraini kuti ainge aine umwe mukadzi uyo waaifambidzana naye. Ndakamutresa makore acho iwawo tainge tisati tava kuita zvemawhatsapp nemafoni. Ndakamutevera kubasa, ndamutevera kubasa kuya ndopandakabva ndachizoona kuti ainge aine umwe mukadzi uyo waainge achitofambidzana naye apa ari munhu wekuziva. Ndakabatikana nazvo, mufunge zvenyu mukomanashi. Saka ndakabva ndachizomuendera kun'anga. Ndaenda kun'anga kudaro pekutanga handina kuwana rubatsiro apa ndainge nditori pregnant at that time. Ndakabva ndachizobvisa nhumbu iyoyo nekuti ndainge ndakarwadziwa nezvaainge akandiita. Ndabvisa nhumbu ndakatambudzika kuti ndige ndichibatira zvekare pamwe pamuviri, saka chainge chatova chituko mukati meupenyu hwangu. Ndakati ndatadza kuita umwe mwana zvekare, akaenderera mberi achiita zvaainge achiita. Saka gore renumber 3 ndopandakabva ndachizokwanisa kubatira pamuviri ndikazvara first born yangu mwana musikana. Saka akazodzingwa basa, adzingwa basa mukoma. Inini ndainge ndatojaira upenyu hwekuti ndaingogara ndichienda kun'anga ndichinobetserwa nekuti zvaiitika ndaiti kana kuri kunzi akaita girlfriend ndaienda kun'anga ndobva ndanopiwa mishonga yekuti ndinge ndichikwanisa kuparadza relationship yake nemukadzi uyo waanenge achifambidzana naye. Saka ndainge ndiine n'anga dzakawandisa dzandainge ndichiziva dzinorombe nedzisingarombesi muno muHarare. Ndopandakabva ndachizoenda kune imwe n'anga. Ndaendako kun'anga yakabva yachizondiudza kuti yainge iine mishonga iyo yainge akabva nayo kuZambia. Akanditi ndiri kutsvaka munhu wekuti ndinokwanisa kutesta mishonga iyi ndisati ndaudza vamwe avo vaainge achiti vanhu vakuru vaiita zvepolitics avo vaipota vachiuya kuzotora mishonga kubva kwaari murume iye kana iri nguva yekukampena for my votes. Saka ndakabva ndachizoti muri kuda kuti munge muchitesta mishonga yenyu pamunhu akaita sei. Vakanditi mishonga iyi ndeye avo vanenge vachida kuromba, vachida kuwana masimba. Ndakabva ndachizovaudza kuti ndainge ndichida kuzviita. Vakanditi haungambozvikwanisi plus uri munhukadzi. Vakazonditi kana ndichida kuvabatsira ndaifanira kuti ndige ndichizouya neurume hwemurume wangu. Izvi ndo zvandakazoita. Nerimwe zuva murume wangu ndakamupa mari ndikati chimboendai munonwa doro, ndokubva achizodzoka akadhakwa. Ndakabva ndachizomuradzika pambedha ndokubva ndachizomupukuta sikarudzi yake nechitauro chinyoro, ndokubva ndachizotanga kuyamwa sikarudzi yake kusvika achizonorasira mbeu yake mumukanwa mangu. Handina kuimidza, ndainge ndiine hari yandainge ndakapiwa nasekuru. Ndakabva ndachizonosvipira hurume muhari imomo ndikakwekweta hose kubva musikarudzi make ndichisvipiramo, ndokubva ndachizoenda mangwana acho makuseni kwavari sekuru. Ndikati sekuru ndauya nahwo hurume uhu. Vakabva vachizonditi zvakanaka. Vakandipa zvekare umwe mushonga uyo wavakanditi ndinge ndichizodzokorora kuzviita, asi ndakaisa mushonga iwoyo mumukanwa mangu ndakamudhakwisa zvekare ndokubva ndachizodzokorora zvekare kuzviita. Ndokubva ndadzokera kwavari. Ndokuromba kwandakaita. Chandainge ndisina kuziva ndechekuti murume wangu ndichiita zvose izvi ndichitora urume hwake ndainge ndichitochekeresa mbereko yake. Ndakazotanga kuurira murume, mari yainge yavapo apa ndamugadzira zvekare ndikazvara vana vanofungidzirwa kuti vana vake, but murume wangu akafa hake asina vana. Zvino ndinogara ndichinzwa mazwi avo anotaura neni. Vanhu ava vanenge vachitaura neni ndinenge ndisingavaone, vanenge vachingoti reurura zvose zvawakaita. Vanhu ava vanenge vachiita sekunge vanenge vari kure neni. Ndinonzwa akaita maungira, ndokusaka ndauya pano. Handizivi kuti kureurura kwandaita ndicharegedza kunzwa here vanhu ava vanogara vachitaura neni vachinditi reurura.
Yo, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi handizivi kuti confession yangu kureurura kwandaita zvicha mira here zvekuti vanhu gara vachinzwa mavoices evanhu vanenge vachiti reurura reurura. Vanhu havasi kurara mudzimba umu ya pakaipa. Hanzi vanhu vanenge vachingoti reurura reurura. Yo ya pakaipa. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Ya zvakangoma hazvo vedu vedare uyai munzwewo nyaya iri pano. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu? Ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndiri murume uye zvekare ndine makore 44 years kuberekwa. Tiri kugarawo kunoku kuCanada. Tava nemakore akati wandei kubva zvatakauya kunoku kuCanada. Saka tisati tauya kunoku kuCanada ndainge ndiine mhuri yangu, ndaiva nemudzimai wangu. Saka takazotanga kunetsana nemudzimai ndokubva ndachizobata kuti ainge achindihurira. It was a painful divorce because hama dzake dzakazonditira utsinye ndikasara ndisina kana chandainge ndiinacho. I then turned to my sister. Ndakatanga kugara nasisi vangu. She was also married. Sisi vangu vainwa doro, saka ivowo vaigara vachinetsana nemurume wavo. Nerimwe zuva takati tanwa doro, ameno kuti ichi chakaitika. Mangwana acho takazomuka tose takashama takambundikirana, zvichiratidza kuti tainge takarara tose. Kubva ipapo yainge yangova ngoma ndiyo tichirara tose. Sezvisinei sisi vakazondiudza kuti vainge vabatira pamuviri pangu. Ndobva ndakabva ndachizobuda muZimbabwe ndichiuya kunoku kuCanada. Ndauya kunoku ndakatanga kugadzirira sisi mapepa, asi vakazoenda tikabhadhara vanhu. Takabhadhara umwe murume aishanda kuzvitupa. Ndokubva tachizodilita information yasisi. Vakatanga kutora birth certificate patsva, vakatora zvekare chitupa patsva. Saka vakazotoreswa chitupa nebirth certificate nagogo, ndo vakavatoresa. Saka mitupo yedu yakatosiyana. Mukomana takachata muchato chaiwo. Ndakatodzokera kuZimbabwe tikatoenda kwamagistrate tikanochata. Ndikadzoka zvekare kunoku kuCanada. Saka vakabva vachizouya kunoku as my spouse. Pabepa titori mudzimai nemurume ende tinotoshandisa mitupo yakasiyana, but the blood it is the same. Takazotozvara vana vedu. Wekutanga watakaita kuZimu kunoku takazoita vamwe vana vatatu. Saka tine vana 4 nemudzimai wangu wekutanga ndakaita vana 3. Vana vose vandiinavo ndine vana 7, but relationship iyi haitozivikanwe neveukama. Saka sisi vanongoita sekunge vanogara kwavo vega, iniwo ndinoita sekunge ndigere kwangu ndega. Sisi vanoita sekunge vakangopiwawo vana nevakavapa vana kunoku. Kana tikadzokera kumusha tinongodzokera kumusha, dzimwe nguva tinotodzokera takatosiyana then tozosangana kuZimbabwe ikoko. Kazhinji tinoti kana tiri kumusha tinenge tichigara kuhotel then tichingoita tichingonoona hama. We are in love inini nasisi vangu. Yo, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Komanaka zvakangoma hazvo vedu hanzi titori nemarriage certificate, titori nemuchato, tinotogara pamwe chete kuCanada ikoko, and they raised their family together. Yo pakaipa. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma? Ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureurura kuti ndakaisira murume wangu poison slowly for 8 years kuzosvika achizonofa. Munhu wose akangofungidzira kuti
it was diabetes, but ndainge ndichidawo kuti ange achirwadziwa nekundikurira kwese uko kwaainge akandiita zvikari nemamiscarriages ose awo andakaita achikonzereswa nezvose izvo zvaainge achindiita. Saka ndakati uyu handikambomuregereri. Ndakabva ndachizoenda kune vamwe gogo ava yainge iri n'anga risiri svikiro. Saka gogo ivavo vakati vainge vachida kundibatsira, asi vakati vainge vachida kuti murume wangu ange achizofa at the same time achiyamwiwa ropa nezvinhu zvavo izvo zvavainge vachishandisa. Saka vakanditi pose pandinenge ndiri kumazuva angu ndaifanira kuti ndige ndichizoenda kumatare kwavo, ende ndo zvandaiita. Ndaiti kana ndiri kumazuva kwangu ndaienda kumatare kwavo, then vaindipa mashizha avo avainditi chienda unogeza usashandisa sipo. Ndaitoenda mutoilet ndobva ndatotanga kutogeza, ndobva ndazvipukuta nemashizha iwavo kusikarudzi kwangu kusvika atsvuka neropa. Ndaibva ndachizovapa mashizha aya. Ndaiti kana ndavapa mashizha iwavo vaibva vachizomatswanya vobva vanditi pandinenge ndobikira murume wangu ndaifanira kuti ndinge ndichizomubikira zvakazanganiswa nezvavanenge vatswanya zvava kuita kunge supu, asi ndaizviita pashoma nepashoma. Izvi ndakazviita kwemakore akawanda kusvika murume wangu achizofa. Akafa after 8 years. Each and every month mukoma ndaienda kumba kwavo vobva vachizonondiitira mhiko. Ndaivabhadhara mari each and every month. Vakati mhiko idzi dzandoda kuti ndike ndichikuitira matare awa anodhura, saka iwewe hauna mari yakawanda yekuti unge uchikwanisa kuzozviita, ende ndinoziva kuti une kurwadziwa kwauinako, asi zvandava kuda kukuitira muzukuru ndoda kuti ndinge ndichikuitira mushanda nyore. Mwedzi woga unofanira kuti unge uchizondipa $20. Ndaivapa $20 each and every month kusvika 8 years dzakwana. Mukoma nashe ndo zvandakaita izvi. Murume wangu iye akandirwadzisa kubva panhombo yekutanga aita zvemagirlfriends. Saka nekuda kwekuti aiti kana aita magirlfriends ainge ari mukorokoza zvekare, aiti aita magirlfriends ake kudaro aindirova. Akazogumisidzira ava kutoita zvezvya zvekuda kutongondiwachisa. Aiti kana kuri kunzi akaenda kubhawa akadzoka kana achida kungondiwachisa aitodzoka zvake aine girlfriend iro raanenge ainaro, obva anditi saka uchaita sei? Ndo mibvunzo yaaindibvunza kana anoka dzimwe nguva achiita sekunge achapaza door. Saka ndaizovhura door ndichitya kuti tinokwanisa kuzodzingwa nalandlord, because pose pataigara taingodzingwa nekuda kwenyaya yenoise. Saka airova door achiita sekunge acharipaza. Aibva achizopinda mumba aine girlfriend kana kuti mahuri aanenge akecha kubhawa. Mubvunzo wake waaindibvunza aingondiseka, akanditarisa obva ati kwandiri saka uchaita sei? Obva anditi bradsheet yemunhu ndoda kuti unge uchiburuka pamubhedha, waridza pasi urare pasi. Ndo zvaaita izvozvo. Then ndobva ndabuda ndobva ndanokumbira ndobva ndanorara neumwe mukadzi uyo ainge aine murume wake ainge achishanda night shift, kana kuri kunzi murume wake anenge achishanda night shift zvemusi iwoyo. Asi kana kuri kunzi ndinenge ndashaya kwekurara, it's either ndaingorara panze nenhumbu yangu kana kuti ndaizongorarawo pafloor. Saka zvakandi affecta mentally. Ndainge ndava neproblem yekuti ndaiti kana ndikabatira pamuviri ndikangoita stress ndaitotanga kutobleeda, ndobva ndatoita miscarriage. Ndokusaka ndakazoita revenge yandakaita kune avo vanoti zvawakaita was wrong, but ndiye akatanga kundikanganisira. Ndainge ndichimuda nemoyo wangu wose. Apa ainditorera advantage kuti ainge akandibvisira mari yakawanda. Saka ndaitukirwa mari iyoyo nekuti vabereki vangu vainge vakachaja mari yakawanda. Saka chakazotova chituko mukati meupenyu hwangu. Ndainge ndisisina kana zororo mukurarama kwangu, ndichingoti kana ndikaita chandinenge ndaita ndobva ndatotanga kutotukwa. Munhu achiti kwandiri ndakaribvisira mari yakawanda, tarirawo neizvezvi harinzwisisi, harinditeereri.
zviri nani ndiende kubhawa ndinotsvaka vamwe vane magadziko anooneka mahombe. ndo mashoko avo ainge achindiudza. Zvaindirwadza ndekusaka ndakazoita revenge. Handina kuita revenge iyi nekuda kwekuti ndainge ndichida zvinhu zvandakatogarira pasi ndikatofunga nezvazvo ndikasarudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichimurwadzisa. Kana ndikafa ndikaendawo kugehena, Mwari ndinongoti munenge matonga zvenyu, hapana zvandingazviita. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, hanzi kana ndikafa kana ndikaenda kugehena, Mwari munenge matonga zvenyu, ndingagoita sei? Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Let us try to like this video. You can press the like button that is below, and also to comment. Ngatimboisai ma likes timbosvitsa 1000 likes. So all of us, let us try to press the like button zvekare nekukomenta mucomment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.